Gone. Sweetie. Eh? One down. My cedar, my cigarette, my solidarity badge. Hello, sweetie. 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 So where's a nagaito shall look one say? Do I say when but hey? About when finger fungi and they got to kanganos. About you get little pieces in the bassa. Eh? What is I wouldn't soon in green trousers hungry. But then was go juta, madam. She got juta. Juta sha. What do you tell her? Eh? My cedar. She. Ndio wangu, ruare moyo wangu, eh? Pakati pe moyo wangu, eh? Sida. Kana singale zokutara ndakuta zokunyerera tamba manje. Sida. Iyo. Ndikuenda kubasa na 4 ndimutsona 3. Chimuka za 3 o'clock.
Kutonzo zapera kundadi wadi undimutsa kudhara. Wakunyerera tsamba dewataura kawanda nonoka manje ndoita sei? Iyo zandoenda kubaza onyera tsamba ndoenda kubaza zveshuwa. Usadaro so. Abana. Ino kono. Na nchuwewe. Ana chuya Takasukirana. Sane. Abana. Iso mara. Iso tapera na sokuita. Tapera nezo. Chodi manje. The way forward. The way Forward. The way forward. What's that on this? I want to say my nigga this very. What is the way forward? The way forward. Do you talk? Ngati tsakeka. Toiwani na kupi the way forward yacho. Apa tine nzara. Pakuseni. Since morning. Kana ngochika. Hapana kuchika. Sikatoita sei. Kwa tikano tingetise. Kama takala so. Tononga mari. Ya tononga mari. Sio tunoita inonga mari. Tonga mari Tonseti. Tukaenda kumsika kwetu tunoiwana. Niwana. Tutoiwana che. Let's make it lega. Tanonga isusu. Mari. Motozo mari torini. 100,000. 100,000. I don't 100,000. Let it triple 100,000. Alaba mari tata inonga. Inonga mari. Mari 100,000. 32. Inonga mari. Inonga mari yedu. Tinoidi 100,000 tinotenga chingwa nemkaka. Chingwa nemkaka. Which means yato 120 azkwani. Inokwana. Haikwani. Inokwana kani? Haikwani kani? Inokwana 120 100,000. Chingwa nemkaka. Mkaka imari. Mkaka kuita 50. Go chingwa. 70. 50. Ndizo. Saka ya tsikira basi. Ya 100. Saka haikwani. Iyo tanonga inokwana kai. Saka kuda chiore kana sika dezo. Two roughs ni mafrisiti. Asikwane. Zawandisa chingwa chawandisa. Kuda one chingwa ne one mkaka. Mkaka wacho unosheva sei. How? What anything? Ndikamwa yomwa. Muzane wenini. Azite. Ladi zine kanzira chi. Ka hygiene mukati. Kuti ndikamo umwe chako chimwe chako bosi. Aziti takapenda sei maybe yoni magams mukati magams. Magams na magams chamwa. Pamwe ndoni magams wewe. Unawo magams. Adani magams ndi mazinesi. Soto magams ndo kabisa Ndi magams. Ulipata kabudo mazina anja flop uno. Anisina kubata takiti. Enzi hang. Tukaka. Asinda ndula chingwa nemkaka kwa zvinzo. Indira two roughs. Asite. Mari aisukwa. Mari inokwana hii. Aisukwa maraba. Mari inokwana kani? Iwe. 100,000. Inokwana ndi. Maraba into. Aikwani mari. Inokwana chingwa nemkaka. Inokwana. Katibira neonzo. Inokwana mari. Aikwani. Inokwana. 100,000 aikwani. Inokwana chingwa nemkaka. Inokwana. Two roughs. Inokwana. Two roughs. Inokwana. Two roughs. Inemkaka wacho. Two roughs. Nemkaka. Two roughs. Katibira ne two roughs. Ndimkungoroza. Two roughs. Two roughs. Mira.
munezera nechi problem yatika isusu tikaunonga 100,000 munzize tinotenga chi unotenga zvauri kaka ndachunga nemukaka saka inotenga zvauri ndatunosi inotenga tenga zvauri yatenga zvauri ene munotenga makuseka amarecha hapana muna brain itachirwirei kwezvo tonishamisa kwauriyo kwevanozogagoya brain iye brain dzako kudzora brain dzako dziteka titi pichana saka tinomarisipo mari yacho hapana apa tirongorowana so katingaitiri ngatikatengesei amusika tatengesa musika watanga remember ndine munhu akagadzirira okay mabeteke munhu unai ndine munhu akakwana wadzo ndofamba munhu akakwana ndakwana zvatikaita imoka handisi kwatoda kuenda toenda ku todziradzika muzasi mupi toenda kupasipasi kudzimba kwekwe tomusha kuti tinogona business business mind business academy exactly titaka ati une business iri musoro mako inde business iri musoro mako katura business yako plus business yangu tobaranidza ahopo kuma business thank you takutenda andalizana ndisitenge munhu akakwana mbichana chachita chirombiro mandigirisana ande muna business aite zvakadari business marabhanai kwatove kunhu kwatove kune vanhu sakande ande kunda hunu business da hunu mana business man mana kana vakatina chi wane chi chintu mandi mana pula unani zisana makadini wako makadiyo aiwa tiri nani maona manje yes tikudawo kachingwa buda chingwa madirector pano ipapa pano apa ya panzi patengeswa chingwa makambotenga muno ya nezuro chaiye wo nezuro makatenga muno chingwa chingwa nirapo nduya okay mati muda chingwa zia chingwa baba mati chingwa chingwa okay maona manje chingwa mati chingwa ndati chingwa chingwa wakakwana ndakakwana wakakwana unorwara ere unorwara inda chingwa mhadway mato mhadway mhadway kam mhadway wazviziva mhadway aiwa uya utenge okay uya utenge makasimberi wako ndiripo makani aiwa tiri nani aiwa tiri nani maona manje sure riseko basa aiwa basa riri nani kufamba naye mushe oh yeah kudoka maspikiri woma timi muda maspikiri chayo pano makambotenga pano ndakatenga mari mwezuro pano spikiri ma6 inch aya ma6 inch aya pana apa okay ndakatenga pano pana apa aiwa pakanaka ndizozo mira ipapo ndiri pano ndamirira maspikiri angu mira maspikiri ndida kumhanya ndaika muda kumhanya mira ipapo okay mira ipapo ndiri pano mira ipapo aona manje mati muda maspikiri pano makambotenga pano ndakatenga mari mwezuro pano muri zuro pano pano muri serious ndiri serious pana apo ndakatenga maspikiri pano sure muri serious ndiri serious sure kochi ungatenge maspikiri musaluni uyagadzirwe musoro okay makasimba tinofara aiwa tiri nani maona manje yes mungaito mushonga yebvudzi makamotenga muno ya some days ago mushonga webvudzi muno imomo mamotenga muno mushonga webvudzi mirapo ndikuya mira ipapo okay mushonga webvudzi mushonga webvudzi izvizvozvo ndikuya mushonga webvudzi mati mushonga webvudzi magara muchitenga pano pana makambotenga pano apana kana nguva tatenga pano mushonga webvudzi unopenga here kwaindawo mubhawa mato
Matombawa. Aiwa uyautenge. Oh. Makadi yanyu makuru? Tiripo isi. Tiri nani? Tinofara. Sure. Ndikuda one card. One skirt. One skirt. Sure. Skirt. One skirt. Muri serious. Ndiri serious. One skirt. Mambo cheka pano. Last week ndakatenga pano. Last week watenga pano. One skirt. One skirt. Sure. One skirt. Mira ipapo. Ndikatomira skirt dzakada kutorova pano. Mira skirt rangu ipapo. Skirt rangu one. Wati wewe? One skirt. One skirt. Wapata skirt pana hapa? Ndatenga pano. Rini? Last week. Skirt. One skirt. Pano. Ndakatenga pano. Unopenga? Andipenge. Wakakwana? Ndakakwana. Amene makakwana ere. Wakakwana ere. Ndotobvunza kwa muri makakwana. Iwe. Watinga skirt. Muchaji office. Muchaji office. Muchaji office. Muchaji office. Uya uripota. Okay. Uya uripota. Okay. Uya uripota shaman. Makadi yenyi. Tiri nani? Oh yes. Yakubatsira nechi? Ndawe one nyaya yangu officer. Saka zvine basa re. Sorry, zvina basa hazvo but ndawe one nyaya yangu. Ndiye nyako, unogara kupi? Unobva kupi? Unonzani? Une chitupa here? Baba wako ndiani? Ama yako ndiani? Tata tokubva tokugona kukanda ka. Okay. Mapurisa hadaro chama hakuna zvakadaro. Mapurisa hadaro chama. Hakuna zvakadaro. Kuna mapurisa akadaro chama. Ewa izaramba. Zaramba. Anotsvaga zvimwe. Satoita sei? Zaramba. Toenda kupi? Tinotsvaga huni tichitengesa. Aiwa unadzite. Unadzite. Ko tikaodha muriwo. Muriwo une time yekupera. Madora. Wari paita yakadaro. Madora. Ai madora. Nzachikuda. That's why I love you. Madora anoita. But ane nguva yekupera. Ndapererwa we. Unogara ipana. Dari masai tundege. Oh tundege. Tundege ndo muti. Tendere. Yazvazvite. Right. Chi. Ndagaya. Wagaji. Ndagaya. Wagaji kotaura. Ndagaya. Wagaji. Waundikwata kwa. Kapfupi. Handi kuma shops. Tena sasa kuma shops. Ndafunga business, ndatone company ko business company. Company. Unawana company zesho. Iko zinato company. Ndakunyeba. Ndato director pana. Sanda manager. Wa manager. Handi company. Eta company nzio. Painting company. Sending company zichirewe. Which means painting. Kufenda. Painting company. Painting company. Painting company. Yedo nezwe company. Painting. Kufenda ile. Ndiko kufenda kwa chiko. Ndo painting company. Painting company. Yo wanoshinga kurora. Ndakatorora. Ndakatoshinga. Zvinokonzeresa. Konzeresa chi? Zvinokonzeresa. Konzeresa. Ndozvakaitika pane kuzobonga akarora. Akarora ndifunga pane makore mangani. Pane makore mangani. Kuri right sweet. Kuri right zveshu. Ndo kwakanaka manje. Andisika. Kuti mari yese inenge yapo. Toenda zvakanaka, titenga mbudzi kana mombe. Aiwa mombe ndo right because mombe ndo inokwana wamusha wese. Andozona. Vanhu vachifara vachita wapaona wachita machichori, wachidya, wachita sei, tichifara kuti
tatese Handizvozvo. akunyatsokuira tichifanirana Handizvozvo. Hati right. kuti vanhu tichifamba sotese vanhu vanhuhwirwe Handitika. kuti vanhu vanowirirana vanodanana vanowirirana Havane godo vaye vachiita sei? vachanyara Vachanyara. vanogarisana naka Taura izvezvo. ndozvatiri kuda izvozvo Haizvo zviri right. muri kugane bandi pauri ndo pandiri ndo pauri Handizvozvo. ukaenda kumashops ndaterawo ikoko Mukaenda kubhawa? ubhawa akuzoita manje Oh. akuzoita Aiwa, handizvozvo. sweet Eh. tine secret Secret. behind yako neni tito Asi yakabva kumusha. kwete kumusha Eh. yemuno Muno mumba. pane zvinhu zvakaitika sweet please usaudze umwe munhu ndezvako netito Ndezvedu tiri vairi. chete Kana mumwe munhu hapana. hapana mufanira kuzinzwa zvinhu izvozvo Eh. sokuti zvandakuudza pano kana mazomwana mako Ndunduri. andi ndwa sweet nezve ndakaponda mao Ponda munhu. Ko hazvizoti tirangozi mangwana here izvi. zvakangoitikwa zvina basa Oh. siya zvakadaro Wakana zvakataura hapana kuipa kana tichingozivana tiri vairi chete hapana chakamboipa. zvandadai so ndakafushira imomo nharaunda ndakafushira imomo Oh. please usafa wakaudza umwe munhu Aiwa, handimbofa ndakaudza munhu. usataure isikireti yako zvonozvaivakufunga mako Handazvinzwa. usati upi neupi usataure kana anani usataure Aiwa, handimbofa ndakataura. sikireti ndeyako neni Handinozviziva. zvona kunokuratidza apo usataure Handizvozvo. ende nanagara nazvinoti iwo hautaure unochengeta sikireti Handisakapariudza. waona manje kana anani kana ane apano usauti Aiwa, handimbofa ndakataura. kana anani siwa sikireti yako Aiwa, zviri right. unogara chii Muhana mangu. mwana andoona Aiwa, zviri right. andi Hotoenda. ndinokuratidza ekuratidza Oh. Aiwa, zviri right. usazifunga zvina basa Oh. Aiwa, hapana chakamboipa. ndinoziziva zvandinoita ine Oh. andi Oh, handi. Ndakuitira $20,000 hanzoni ndo mari yemuriyo ndo yezvese izvozvo daikana munazvidzwo inokwana kukwanei iye inokwana zvakuda inokwana iyoyi uneshuwa kuti munganisira $20,000 shuga mumba muno hamuna kana sauti yacho hamuna mumba muno shuga inetse unotenga nzimbe 2,000 woitswanya-tswanya woisa muchifai kuitira zvochengeta wotenga bhandi remafu remuriwo 1 shizha pazuva 1 shizha pazuva 1 shizha pazuva washizha mazuva ndinokwanei ini inokwana ndinokwanei inokwana zvandikutaura izvo zvekuita sei kushizha 1 pazuva shuwa shizha 1 ko mune muri wangana ndiri 1 nendiri kubasa kai mwana uyu ndo unonzi utsinye chake kana ndimiwo madzimai chuwa imari here ndo mari iripo iyi yandikuiiwo madzimai chuwa utsinye hwakuitira mukadzi wake handina kuregerera chichi mazimai hanzi 20,000 akauraya munhu sekuru zvenyu mara kuuraya munhu sekuru kuuraya munhu marapa wakauraya munhu handina kuuraya munhu akauraya sekuru akauraya handinoazeko akachemera serapa uchimizira masachi zemunhu uyu asina kuchema munhu abvunza aninani aiwa rekei ndiwachemere ndinokuratidza isekuru kwamako akafushirwa handinokuratidza isekuru aiwa mirei ndiwusa wakauraya munhu
akauraya munhu sekuru. Aiwa ndizozo aiwa. Akauraya munhu sekuru, akauraya. Aiwa mira. Vanhu vese uyai. Wakauraya munhu. Vaita munhu bado. Uyai Zika. Uraya munhu. Aiwa. Ane ndinokuratidza pakachira kuseri kwemba. Genuine. Akatondiratidza genuine. Anditambe nemondi. Anditambe nemondi. Kuuraya munhu chaichaise sekuru. Akatondiratidza sekuru. Munhu ropare munhu ariende mahara ariende musango chavondowaka. Waziziwa madzimai saziwa. Ane ndinokuratidza. Uyai wese uyai. Vaita mondi pano. Uyai ndinokuratidza pakachira. Madzimai munhu akauraya munhu. Musanyeperwa Akauraya munhu. Akatondiratidza pakacherera chaipo. Ndakuuraya munhu sekuru. Ndinakuuraya munhu. Vakauraya. Musanyeperwa sekuru. Akatondiratidza pakacherera munhu achinoita sekuru. Madzimai atitoona papa kwale komati. Papa. Aiwa, Saka itinyepera. Saka apa wakauraya matai. Anasa ndakuuraya munhu. Matai aruma. Nai mamai. Roba akandiratidza ipapo akati ndoba ndakacherera. Saka munhu here uyu. Munhu here kana madzimai amai awapengera amai ayo amai vanopenga munopenga amai uyaraiti nai uyaraiti amai vanhu vanopenga amai awo ukupa kupa sai amai munopenga madzimai munopenga ingamba menyi mune ma-access. Zidasha? Come on. Ma-access kan? Ayo mungkin itu mune dulu. Baru jangan aku sih mana dia. Aku no paro. Una paro kan? Baru aku washa ipi. Pepe ndanga ndakurasi kozva kupepe. Okay. Kasi muncul dalam zain. Aiwa. Ndizozo. Nenda sheiko pepe. Okay. Ndakutosha ndokuona wasei. Jawan. Sure. Iyo. Ndio ndakangoza kuti uri wangu wewe. Sisi kadasha ti. Wakani hau. Iyo ndizozo. Sofa so. Unaangalia. Ndiwe. Unaangalia padenga. Ndiwe. Unaangalia masaiti. Ndiwe. Ngoda kuya. Ndiwe futi. Andizika. Ndizozo. Iyo ndibake. Yes. Iyo mimi makanaka. Makanaka. Kana speaker ile speaker kudiwe. Ile speaker. Okay. Yes. Sida. Iko pata kwa kidole wande. Titi chinjera nyati sidoi. Wana nirdo. Hata zona. Chinjera. Akasiyana nerwake. Wakona ka? Akasiyana. Chinjera. Ayo pul patu munai. Andizika. Yesu. Aiwa. Kana kunaka wakanaka. Paneke munhu yako iyo munhu. Unisima hivi. Ayo unisima hivi. Cheketi kama cheka. Hii ane choice. Hii ane choice. Bati. Hiyo manje. Choice hauna. Hauna choice. Hautombo ina. Ndatenga gara zvoro kuti pepe nasina choice again. Nzokere ndite sei? Nzokere kweke kwandakabva. Titi atitofuta kakwirira futi. Nyepa. Seshuwa. Nyepa. Seshuwa. Nyepa. Yes. Ndiyo chete macho. Aiwa, mina ndikuratidza imwe macho mukati. Ndomushimu. Bedroom manje. Nyepa wewe. Seshuwa. Mina ndikuvhureni bedroom macho. Sure. Pinda pamberi. Pinda pamberi iwe. Yes, pinda pamberi. Ndine bedroom macho. Ndo bedroom macho. Okay. Sandoya. Pinde. Nyepa. Seshuwa. Nimeko. Pinde. Iwe. Seshuwa. Ile kende we. Anditi Ayo ile kende we.
Yes, pindako. Odiga. Pinde. Yes. Odiga imo katu. Okay. Oh yes. Ay makanaka. Very good, very nice. Very nice. Ah yes. Ah, come on. No bedroom acho na bedroom. Come on. Bedroom better. Ayo this also. Saka muno mona iso. Tudo da badira de jina. Ayo this also. Aditika. Ukamboda iso. Bedroom. Mazona namdala. Hayiwa mbona imba yese. Imba ngeyangu ini. Okunozikurunga manje. Wazona manje. Ubona kana imbai. Kana imba. Ngeyangu. Inonze. Bingo. Ubona mota iyapa. Mota. Ngeyangu futhi mota. Mota kana washe nese iyapa. Ngeyangu. Ngeyangu ini. Andibona. Hayiwa ndizo zonke zese. Ya. Usani delo wona. Ya imba. Yesiwona sir. Yesona bana kila kana imba yake. Kana imba yona. Awukundiya muro. Hayiwa uzona. Kumaraba kakugula manje. Ukunokunozikurunga. Zenyana madzichi ke. Zenini. Ungabona niyakula dabana wami. Kuone zese. Waona manje. Ripani. Ya. Andiona mfanana. Aiwa ndazona. Zona nakora mazwani. Siba mazwani. Aiwa makora. Kora masofa esa. Njangu ini. Ndakanaka zakudya mali. Anokuti wasishwa. Yesa ndangu. TV lapha. TV ndangu. Radio ndangu. Table ndangu. Imali sino. Ndenyu. Ndezambili mfanana. Aiwa makora ngezo zona. Aiwa makora jamani. Aiwa mruchi jamani. Aiwa zungori kanda songa na sofa lapha. Sofa yakanaka sei. Nakanaka masofa. Yesa anotuwe ane mbedroom wangu nezimwe zakawanda imomo uyaone usayenda ndichikira aiwa ndipo kuchikira sofa sana asongwe munhu ndangu ini ne TV ne radio ne maspikers ese ndimona apareki njemuna ndezangu ndega ini ndezimega andiwaona akumane ndezangu inini ona ndo bedroom yangu ine right wayiona ndemdzima yangu. Alright, ndemdzima yenyu. Ndemdzima yangu anapo. Okay. Uyu mbedha wangu. Mbedha yenyu. Imane ndeyangu. Ndenyu. Waona manje. Ko yakara rapo ndiyani. Undakuona ndakuredza masofa yese. Masofa mandati ndeyangu. Ndeje mukandiratidza. Mdzima yenyu mukandiratidza. Ko yakara rapo ndiyani. Oh. Uyu. Yenyu. Mbedha ndewangu chayo. Mbedha ndewenyu. Andazona. Uyu. Uyu yakara rapo ndiyani. Oh. Uyu ndini uyu. Imuri kutaura kuyakarara. Apa ndini. Waona manje. Ndini yeyo. Ndini? Ndini. Ndini takana. Aiwa ndini kuzoita sefuti ndini. Ndini vandu kunyatota. Alright bye. Apa ndakuza kuti uima ile mudeni zikwanza umu sasa na mai kwepemwe ali mu bedroom. Ndikuta kutsaka ndini baba. So makumbeze kama. Makumbeze kwangu. Makumbeze kwangu. Nakusha mtaininga. Wanishawa ndipo mu bedroom. Anaona maji. Pata bedroom. Alo wapana. Zipame. Ya tupenda. Yes. Waona maji. Yeah. Zuri nani? Kumaraini. Tofana ni musa mari zedu. Imari. Bana pisa yetu yangu tuni.
Right. Afana, do you still remember that day? That day it is. Suara secondary. Apana makafika madress echidzimai ndichifunga kuti vasikana anditi mukaenda nemari yangu mira mdara mira zvakanaka iyo mdara mira kana hausikunzwere mira mdara iyo mdara mira ipapo mira mdara zvatoshata Who are you, by the way? You guys, come here. What's happening here? Mother, take me cover. Mira. Take me cover. Mira. Bamba, Andy. Tommy, wow, I've been a more time. I need to wait up to a needle of Hannah, Mashuri. I'm what is this? Oh, face. Ubatsirani wakuru? Ndabatwa kuna kupa kabana. Ndachitengesa maputi. Uchitengesa maputi. Mutori musungwa. Ipeni babo ngari basi. Ngari basi. Ngari basi. Muti bisiro turi musoro. Shamwari zangu. Neziro maida disangareka. Mapsika believe ali. Naifungwa tichichi ngwitika neziro. Ndofana ndogotamba nemafoma. Adakwari ma jokes. Maiwari ma jokes. I don't see what my jokes. I know what I did, but I'm going to go to Masino. Such it. Don't do that. Look at us, I won't dish. But the channel no turn up. Put the channel for only to Bas angry one leg. Open to see. What do you see? How do you see? Some chimney. You was at the Papa, but just you don't have pan. Put yourself. Kuanda kwenu kunotipa basa muzito. Yo santari sigawe. Won't Karasi ndio ngocho tiga. Go ndani mosheri ndani chitopa iro to samune vatukwira mota yangu ndo ndio upelota uya. Ndio Mr. Driver. Wongo. We pelota uri papa. Ndani ri papa. Papa. Wongo. Unitsambe kupelota. Ndanda sandai wana zvangu asi. Pakanzi pakupelota uri papa. Mati itasoka yo. Akupelote pa unoda. Imoswa. Emoswa. Yo maputi yo wati ndio kuda vendering futi za samgini no office. Asitengeswe sina mtamba. Already. Mwana sawa pale mimpa na peni. Palo kwanda kwenye simetu kama nyawe basa. Tislo dilane nuko music. Yeah, this. Ne man notorious. Ne machi. No, maksima notorious. Na utaweka sasa. Kama iwe. Unataka kumogwa? Kumra tura. Amsati, mira zvinyumo. Pano njoko na pano tanani. Pano ikimoto. Mama wena pano tombo. Ai apanya yo. Mama nani tosera sipagera pano mtifungo tansimpurisa. Mira zvinyumo ni nasi. Aufemurikika.
eishi ndwaro undati uri yogara wati eishi sowaita izvozvo charapa nubu nubu pano ini ndinodhila nevanhu munomunogaga semunyika munomapana inini makaitane zura kusaranaushatirisa mani muruzizwa tabisira nguva yangu andikasakuwa zvinotonzi ndasiya matumbu nesinotapura kumatumbu tomasere kumane inini indonzi mazitye office wati mazitye totara zvemaramba mu zita rehowe ewa asi maramba zita rehowe uchakwapezamekwe ndiroro amakutekura nani manzi wachitiva kuzokuti howe iwo nababa wangu wangu ariko handikuda zita remabhanditi pano tinopedza apo tongochitengesa matara zokuti uri maramba iwo ndosarama rero baba wacho ndiwo akandipa zita iroro akuseka ndiani ndiani akuseka irai amusati pano panotini zimaramba uya nemawende ndoku nonzaniwa tsano musanditamisire nguva ndati musanditamisire nguva kushanda nenguva unonzani unotonoweisa muno mnazo uri nhubo wewo ndula sitara kuda kuisa munengrinzi pangu taura ndutoseri kuti taura office wakoma unonzani maraba mai maraba mandandi muno ungataure zvemandandi ndembura matamu office maraba chiizvo ndori pachitupa racho matai maraba chetongoti maraba une makore manganiwo maraba iwe makore nandine netauro une makore mangani nanga ndine 24 asi chitupa changu chakademuka nepakati saka ndane 14 auzive makore anditi auzive makore une 24 years chakadimuka yosataureta mabate uyo iwa uri chiva kasi mapfekera ako asi munhu akakwana kaikubvunza zita anda kuti unemhengani ndati ndoda zita rako zita rangu andisukurapo kutaura apo kupfeka mabhachi kasinopera kusoma nekapurikwa kasinopera kusoma ndo zvandina ndo unotoriya zita iwowo zita kuda zita Kapfupi kakuru wanotaura zvakanaka kakwani uri kufungidzira zitei aiyo Kapfupi officer Kapfupi kei ndo zita rako iro une chitupa yawo chitupa chingaitawo pakadai ipapa tara zvokupfupika zvako pana une makore manganiwa une makore mangani 20 kurumidza nguva 28 iwa mati chef unonzaniwa nyimo nyimo enyimo vasungu andinawo nhasika nyimo chef nyimo dzakabikwa kuti mbishi nyimo ndo zita rangu chef nyimo chete nyimo chete ka1 asi muri one family mezoda mazita akadaro so azidoni ubuchangoita kuti ziwane kuno kuchef dzidza muchaura ka1 waningwa zonopisa hasha kuzi nganetani basa munofanirwa kwenguva refu andinomaona saka unofanira kumbopiwa imwe ndasenda gutsukanaka kuti wakareba iwe kunisa zvine zvauda kudzivirira wada kudzora kudzosera maoko mumwe uchirohwa shefu ndati wada kuchinja ndakakuru tikataiwa pano ndopedu pano tinokwatudza yazvishoa wakakwana here wakakwana handirege wakakwana
Wakaona? Kanzi kwashara kuna ngomkombo wako futu. Mara bono tukwatisa nazo izipiri zakoma. Malima kumira kwenda kuchwele tunombozorora. Iyo nyara Ndio Yaro. Ndawo watu hapo. Saka na wasiri ruda igiri. Right for palomeka. Alikunje pere. Palo kama shika palo chawagona hapana. Hapana. Murubanzo. Palo ranga nubu. Ndizo. Lumento izera lipika na ulichi pana patino kuwa usiku watwasuka. Jero sere. Ndoba saredi sule kudila ni notorious. Murubanzo. Ndizo. Murubanzo. Awasanga twisetse kama mda. Une mosha. Ya chawagona hapana. Une mosha. Ndio mbona? Akatama jeni. Pana katama ila. Sio Awuzondera. Ndangoti moyo wako unyerenuke. Uzoti une mosha. Andifuna kukuraya indiripo pakukurangai. Senyika yedu. Tichikuira ndichigwisana. musawanike nubwe. Ndasonda kwa mchinango mwana uzite ka. Baba. Munosia. Nandi sira na mosho na Utaure kandi utaura muno. Rati masenda no pana chakutika zinezika. Rekendi mbweta tu twanga. Officer, muzo wavutereni. Mati, Muzo wavute. ndishitoripo utaka zikuto kanisana yenda. Chini ya kwa Murukenda ere muchiripo muchiri. Opana. Aiwa ndishaenda ndachingoswera hii. Aiwa. Takuzo didi. Mwabuda se. Wabuti dina. Tazeste rangiro. Aiwa takuda odina. Kile soba bana. Pani kwa ndata mungu unoshika. Ndizo. Pani ndikutsoka kuti chidila ndeni. Murubanzo. Tatinzo. Pani ke igwa wale weka. Ofisa. Pani ke igwa wale weka. Kristo. Right, ndakubuda. Muruzizo. Alright, mataba. Chikapu pana pa mchaji henyi. Tatanga dila ngaba ndo chone chama chaji ka. Muruzizo. Pesa. Kana ndakubuda pana ndikangochoka ndakuzwa masmile ega kusekerera. Tanzikisa. Ndikangoti getsi koko kuti mite kupwanyika nekuseka. Koza apana katsawa ndizo. Adi mabo. Ndati getsi ka. ya maparwe. Ndikangoti wantumo pamapwanyika ne. Ndizo. Kuya sinya sopana. Abuna tsamba kamwe kwa ofara oba. Ya. Muna ana tsamba. Mati. Hapana tsamba. Kupesera kako bana. Pero ungenzenza ka. Satopana. Ndawana kwa uso sote kufarisa mumini mosha. Tanzikisa. Fana kokupeka chira. Mana. Akuyenda. Kamuonekezo. Okiyenda. Kamuonekezo. Awuyana ka ndiwe ndipe waniyo. What? Notorious. Chatsoka nchikone naye manje mapato. Mapato kwa option. Diniwe. Kuite siko. Kudiniwa. Hadi kuite si. Zokudiniwa. Sikupenga. Ndizo. Tatinzo. Ndizo. Option. Diniwe. Katiputike hii. Yokone wafana. Musala mwanga kala tutosema kumbe. Kalisa sungu. Dukana majanti. Mwe urikuda ruva. Jana tumpinde muno. Ndio. Officer. Moshaka yonje Indanditengesa zvangu maputu. then pinda uno investigations. Buda. Oh, maita basa office. Kwa hiyo mshakwende ndio ndakana nyimwe pa window. Kwa hiyo onokana nyimwe pa window. Ndazikanda za sure. Sasa ndio tunaenda tuwe kuno. Ndizo. Enda. Buda. Buda. Kwa hiyo mshakwende Ni ndabatsira kanda nyimone pa window. tipo wabatsira. Ndabatsira kanda nyimone pa window. Ulipo wanzu usungo we kuno. Ni nyimwe. Buda panze. Ayo bana basomi.
Uyo mushakode. mabatisho Mushakode. ndini nyimo wacho akandiwa nepawindi Asi mbani waenda wakapusa mrezo. mati Wakandwa nani? Nepa wini. ndakandwa nakomana wakandai vataura Wapusa maningi airport. So